Omuruma wako nomuda. Sasa ndetsage solution sisi. Mudzimai wangu chatakusirana naye kuti chifambi ndo chinhu chihombe chatirinyanya kusirana. Chifambi chaakaita tiri pamwe chete ndo chandakuita kuti tikwanise kuti tisiyane. Vagari vekwamutare aiwa marangariwa namutumwa Masango tiri kuti ndini wenyu mutumwa Masango. Ndiri kuuya kwamutare ndiri kuti vanhu vese vemamutare nevakapoteredza mutare aiwa uyai tisangane padanga mvura paarea 14 tichange tirimo mamutare imomo kubva musi wa3 kusvika musi wa4 Mei. Tiri kuti munhu wese uya uone munhu waMwari pa138 ipapo ndipo tinenge tiri pahouse number. Saka tiri kuti madzibaba Masango vati mamutare marangarirwa. Ndinotenda uyai mose musangane kupona. Amen. Nyaya yangu takaya pano msoro. Nyaya yangu takaya pana pa mswa 7. Tabva tanzi tidzokere kumba tinogara tedayo tichitaurirana tuene zvatinenge tawirirana panapa. Saka zvatikawirirana zvacho takatadza kunzwisisana nemurume wangu noti pane zvatikashanda tese akaramba ndibudira pachena tiramba titi andinomboshanda newa ndinombotenga munhu achiramba sitakatenga munhu uye akati iye ari kundida ini ndakamudawo. Takawirirana kuti tichapedzisa imba yatikavaka ndoenda kunogara kustendi koko nekuti iye akabudisa hembe dzangu akanodzisiya kumba kwaSadombo akadzisa mutsaga. Apa ndichazoti kumba kwacho ndichadzokera kupi nekuti iye kumba kwacho akatondibudisa kana kandidzima. Ine kuti ndigare nemukadzi wake uye azviita nekuti hembe dzangu ari kupfeka. Saka ndinotomutya wangu tomunhu. Amaini yo makawirirana kuti ongosiya mukadzi wako anditi vakanga vaendesa vanetsana. Saka mukadzi akanga amuti ngaadzoke anditi vanga arora nokurumbidza uya asati adzoka vatsanangura vakaita saka vanga vati vaende kugadzirisana kuti vadzokerane kumba. akatoti mukadzi kana nhasi ndogona kutakura ndizvozvoni atigarai pasi. Saka makatadza kuwirirana ndizvozvo emini pamusoro ida chakaitika chekuti takaenda kumba zveshuwari patanogadziriswa pamba navo baba wake namai wake natete nababa wangu napa. Tajananiswa kudaro nyaya yakanyanya kukweshera ndekuti tadzonzwanana pazvinhu zvati zvaakuti takashanda. Taijamba iyo zvaakuti tikashanda zvacho toenda panext ndakuti shamwari naye iripo ndekuti kana uchida nezvangu zvekuti ndikuti unogara kuno umwe musha azviite toenda unogara tese kumba saka hatikwanisa kuti unogara tese kumba. Padare papo vaatitanga kugadzira kuzeva kwatakavaka ndizvinogara ikoko pandapatakweshera chiti handikwanisa kuti unogara uko iniwo ndiruva. Saka takazenge tabva padare paye tichida kuti tizoonana mangwana yacho ndakanoswera ndakamudiri kwataifanira kuti tinosangana tete munhu wangu haana kuzouya akazoenda kubhindura pabasa kwaaishanda. Tiri pakutaura tese pafoni ndobuda yangu pakataura kuti hainini kuti ndigare nemudzimai wako ari kumba ndiropara ngozi handikwanisi kugara nemudzimai wako ari kumba. Alright, amaisa murume anchadai. Ine murume wangu Ndoda ini solution ka mambava wekumba kwenyu. Ini ndingopindura nyaya ini ndikutotaura panapa pangotaura ndinozokuvhara. Zvino varume vanombozororowo dzimwe dzenguva. Mupambai naye pfungwa yenyu muri kuti mukadzi waakarora aende kuti mugare. Aiwa kuti ndigarisane pamba patiri kugara papo ini ndichigara ipapo taigara 2 rooms. Pa 2 rooms papo taigara nabamini natete. Bamini vari form 1 tete vari grade 5. Saka iye ari kuti tindiende kunogara pamba pane mukadzi wake ari kupfeka hembe dzangu achizoti zvinhu zvake zvinopota apfeka hembe dzangu ndizvo. Ura ndinoda kugara pakasiyana abanyine vari ulimu zvamuruda wanzwa here shamwari atimba ndikuida kana kuti gare panhu pamwe chete tichiona nazviti ini ndikuti kugara kwangu iwe uchiuya kwako uchienda kwake uchendiro kuna amainini. Dare kutaura kwokuti tiri muno mudare asi pakunzwanana kwedu tega sezvo ini ndini chakwanisa kugara nemunhu ndakaona kuti tiri kukwesherana. Nyaya hombe yandakaona ndeyekuti pasheyiwe zvinhu izvi
zviri kunzi takashanda izvo otaura zvinhu zvacho zvakashanda toshiyana nomusunungura oita zvake indoitozvo saka tanga marambana mati izvo muda kurambana saka kana uda kuramba mukadzi wako budisa goboro muri kushiyana zvinhu musina kurambana murume wako unomuda saka ndetitsvage solution sisi wozika muri kuona uyo akusvika pakutora that stance nenyaya yekuti hamusi kuwirirana saka ndosati kuti ngatitsvage common ground toita sei mamafungei ini nyanga ndifunga zvekuti ndachiti mimi namainini nambuya kana sekuru newe murume muripo mukanzerwa makaita se makadaro kugara mese navasekuru vangu vakadzitata vanotogara pamwe chete amana regai titaure zvamazuva ano barika raigonekwa kudhara nana baba vedavo. Let's be very honest. Tembo ndimakarigona isusu kuvasanganisa vakadzi avasangana ndochokwadi. Ini ndiri kufungidzira ndimi musazodaiwa ndochivanhu ndio chiripo but ngatisanganise chivanhu nemodern. Brain dzevana ava mamhanyira dzavakuita tembo dzasiyana nedze vakudhara vaibvuma kudzvanywa ende mai vadzvanya zveshuwa chigara mumba mutete. Zvino ava havadzvanyika noti aiwa zviite. Saka mafungira angu ini tembo ndokuti kana ida mukadzi wake kawa kanga mutsvagira separate paanoendo chete. Handiti wazvizwa munyina hauzvigone here izvozvo? Apa pandisi kuzivawo chef kuti tiye ndichiri pamwe chete rekana kuti ari kudawo pakuti agare. Ndati iwe unomutsvagira pokugara muri pamwe chete. Tiri pamwe chete. Sorry mama. Auchada ndichakwanisa kupesheri mwana. Kupesheri. Umana Muhammad ya maakuda mkazi ya siyayana mune makore mangani? Mune 20? Muripo nguva munani papei mudzimai wangu chatakusiyirana naye kuti chifambi ndo chinhu chihombe chatinyanya kusiyirana. Chifambi chaakaita tiri pamwe chete ndo chandakuita kuti tikwanise kuti tisiyane kubva tichitora ndasina kuwirana kuti chaita zvinhu zvakaita seizvozvo. Saka chifambi ndo chakaita kuti tiparedzane nhasi. atitaure panapa Ndana mama na sisi. nani sisi Sisi na mama. enonopa sisi vako ofuga moudza zvandarambi usasiye kaika wedzikanzi fara vanzi chifana Sisi ndarambirwa chifambire yara avapa kune zvamukashanda misi semukadzi murume zviripo pane zvakashata munoisa akaita nyaya indiani toshiba ibva watora nyaya akaita nyaya kana vatora nyaya kobva ipedzisa unopa samoni kuti vashaya neproperty tosangana nawo musa 5 unonyora zvaunoziva iwewe zvamukashanda mese iwe unyora zvaunoziva zvakuvashanda mese tosangana musa 5 anga akaroora iro usatarise pasi kadaira wega ndakabvisawo pashoma mama maiso samoni renyere kuda pfuma akuenda waane mumwe bva maisa samoni renyere kuda pfuma mukwasha tibva tapedzerana munhu azive zvinhu zvake wazviita hako chimwe chi ameno pane zvanga takanga ndakanyora zvechi zvanga takashanda tese aiwa izvo muzvezwa samoni samoni unonyora zvako mukadzi zvati mapepa uyo urowaniswa panapa panenge nyaya iripitika. Une mwana here? tine mwana Pana mwana uta problem yekuti akarambana mudare mumwe muchada kuchengeta vana avo. mwana ndinaye akatondikumbira kuti sofa ndina kuti ndigare nemwana saka mwana ndindoga wandionayo alright waita hako zita ndiani Kudzaisha. vanoda kudzaisha open for business ena nosaina ene mosaina sisi
amai we kumomira gara pasera pa